Makadi muri Zimbabwe zita ndi Pops the Man ndakamirira Cheapest Promotions. So panguva ino ndiri pa Heritage Village apo pachange pachitwa bira rembira muzuva ramangwana 27 September muna 2025. Ndine vaimbi vandasangana navo ndinoda kungoti vakuudzei zvizere. Ndinoti maiwe kufara kwamuri muri yeZimbabwe zita rangu ndini Kurai Makore. 27 September kwaita bira rembira, kwaita bira kuna Kickman uku. Heritage Village ndo nzvimbo ichange ichiwanika magonyambira ose anozikanwa muZimbabwe. Kunorira mbira musi wa 27 September kuHeritage Village. Ndikuti ruzhinji rweZimbabwe uyai tipemberere rudzi rwedu. Ngoma nehosho marimba zviriko zvizhinji zvinotambwa nesu vanhu vatema. Atiuye tipemberere zuva iri. Zita rangu ndini Kurai Makore, chikwata changu The Black Lions. Makadiko muri yeZimbabwe. Aiwa, chirongwa chadzoka zvakare. Tiri kuti uyai tisangane vanofarirawo nziyo dzechinyakare, vanofarira musambo wedu uri authentic, usina kunyanya kuwanda magetsi asi anenge arimo mbichana yekuti zvinyatsa kuita chaiko chaiko. Saka mwana wese uyai tisangane pano. Urongwa huri kutanga makuseni na9 tichikwidza takadaro Pungwe nomabori kusvika musi weSunday kuseni. Ngoma pano inenge ichirira, hosho inenge ichichema, mbira dzinenge dzakagarirwa kwete zvekutamba nevakomana vanorova. Aiwa, takakutarisirai ende tinokugamuchirai zvakanyanyisa nemufaro. Tatenda. Zita ndiStacy Richiwa. Bira rembira 27 September 2025. Mwana wese kuHeritage Village. Tinotenda.